Right, muri Zimbabwe nhasi tiri kwaMazla. Vazhinji vambobvunza kuti Mazla iri kupi, kwaMazla ndekupi? Guys, kwaMazla kushurugwi, pane swimming pool, pane zvese, food zvese, marooms achona manyanyesi akanaka, hapana chaunoshaya panapa. Uchi nemukaka kungofadaya chete. Tiri kuti huyai kunoku amana kwaMazla resort iri kunoku kushurugwi. Muri Zimbabwe tiri ipapo. Yaendeka kubatira muzuva nhasi inyaya iyo munongoziva tongodadaura manews updates chero tiri kupi. Aita kuti ndiuye kunoku ndimi muri Zimbabwe, rambai muchidaro. Varida kutipo tumari twemadhata futi kandai tinotuda, hazviri kuti hatichatude nekuti tauya kwano kwakanaka. Nyaya inozviwe muzuva nhasi inyaya iyo yemapositori ayo abudikira achiti handiraramiswi nezvinhu zvezanu PF, hanzi handidye zvinhu zvemusangano, hanzi handidye zvinhu zvevakuru nekupfupika. Yakuziva muchiona video, pedza kuona video saskip this video nendine rimwe riri kutenderera futi mastreets esocial media. Ndatione first update. Wese munhu anobva kunye dzinomwe achitindikuita kuna baba satambiri handina kana munhu one akanipa kana seti vese vari kutaura kuti vanagwa inoki kwarati kwani kwese indipanapa ndozvigarira ndikuona yangu mari yakabva kwauri yangu ininika yekuri magadheni ndorima ndoga iri ndiro zvebasa rangu handina chinjanikadyiwa kana one day chinobva kuhurumende iri gadheni ndebasa rangu andiite saka mashoko ebabadanga akawanda saka shoko randakuda kusiya panapa nderekuti mana mai nababa teererai baba motikari dzamari kuona dziri kupiwa vanhu nemabhazi amukona kupiwa vanhu hazvisi kupiwa vet muri kuteerera zviri kupiwa vanhu vejohani masowo muri kupanzwisa ipapo kune mwana wejohani masowo anozvanzoba wikine anobatira maronzera uko mwana iyeye ndiye ari kutoti saka zangu rapa johani ire masowe ndo raanga achipapa zvimota asi achipa zvimota sangana nejohani masowe muna najapureza asingana mati kumasowe vari kupiwa munoona imo momuya muna mainhingi vari kupiwa namaititi mune machairman ezanu PF vari kupiwa mune vamwe vanhu vari kupiwa ani mozvoona saka munhu aari kubatsira tina naushefu vaisi wangu haasati aane mota haana kupiwa but kune zvimwe zvindumure zvidiki zviri panapo vanorabhia zvakapiwa kuno nani ani mozvoona saka ndikuti mukunge takabatana zvatakaita izvi tikabatana tikati tanyatsobatana tawirirana babakila kuti tiri kubatana tiri kukumbirira zvatiri kuita guruve inomana matirai manje muna machi tiri kukumbirira tinoguruve ngeone mabhazi aye maviri baba eko zobalakto hapana chingatitaridza kuti kune sangano guru rinonamata kunyidzi nomwe chikumbiro kuti vaonewo chimota chavo chibhasi baba vaonewo chimota chavo vanopa zvakaboomeni kana vachimbopa japureza singanamati chii chingavarwadza kuti zvibatsirwe zvinhu baba adikison vapiwa vakadai asi nyaya dzemanyepo mukutereza musi wemande yakapedza lasi mande mande yakapedza ndandiri kuguruve ndandamubayirisha ndakavadhiraivhira ndikasvika pamba pavo baba irisha pane mashoko ari kufamba mukati makapiwa mota nemabhasi pane mashoko ari kunzi ima hamugamushiri ndine mavhidhiyo nawo ari mota baba akachema pairisha aindoramba kugamuchira mota nemabhasi waimhanya neikoko ndikutaura mashoko aiishi hakuna munhu anopa anogona kufara kuti apa munhu otuma anoti hana chikwere nemunhu munhu ari kutongobatirawo ari uyu mwana woguriwe udai baba munhu akatopiwa mota achipigwa sere paakatopiwa akatonzi tiri kupa guruve but baba vakavana kupiwa mukuru ndoti sekuru wake. Next update iyo emurume uyo abuda achiungudza mazwi ake achiti vamunangagwa hongu muri kubuditsa vanhu muZimbabwe mujeri but kune zvamuri kutadza futi. Let's this video. Masukura sei vana veZimbabwe kwese kwamuri right. Nhasi tiri kuda kutaura nenyaya yaMnangagwa iyi yokuti iye Mnangagwa aita release mathugs ake mumastreets eHarare and the other parts of the country right. Ndi president awo vanorelease mathugs awo
kuma-citizens avo avari kutungamirira. Zvinorevei izvi zviri kuitwa napresident izvi? Right, ndo zvandiri kuda kutaura nhasi. Number 1, zvinoreva kuti ED 2030 is not a people's agenda, because a people's agenda haimanikidzwe, haiurayirwe vanhu, haiurayirwe macritics, because majority ndiyo inenge yataura. Saka vanenge vachinyeba kuti it's a people's agenda. Instead, agenda yavo vari kubenefita nekugara kuri kuita Mnangagwa pachigaro vari kudya naye. A very few people, 3/4 of the Zanu PF members havazi kuda Mnangagwa, but havagone kutaura. Number 2, kunyeba kuti chinhu ichi chichapedza mhirizhonga dzinoitika pama-elections. Ndiyo zvavari kutaura, because their reason yokuisa chinhu ichi chinonzi ED 2030 ndeyekuti pave na-permanent president kana kuti president anoelektwa neparliament. Izvi zvinobatsira kuti pasave nemhirizhonga pama-elections apresident sezvatakamboona before. Right, asi mubvunzo wangu ndokuti chinhu ichochi chamuri kuti chichabatsira kuti pasave nemhirizhonga zvachiri kubva chatouyawo wani nemhirizhonga. Saka igaranti ipi hatichawana kuchinhu ichochi kuti hapachazova nemhirizhonga, because icho pachezvacho chiri kuzvarwa mumhirizhonga. You cannot expect a donkey kuti rizvare mombe. A donkey rinozvara donkey, mombe inozvara mombe. Right, kunyeba kuti ED achagara pachigaro 2 years after 2028 ndo zvazviri kutiratidza, because haungauraye vanhu, haungaite abducti vanhu, haungadambure vanhu makumbo kuti uzongogare 2 years chete. So izvi zvinotiratidza kuti there is something deep than 2 years dzaari kutaura idzodzi, and we cannot trust him anymore. Right, number 4, kunyeba kuti Mnangagwa ari kuda kupedzisa maprojects ake pa 2 years idzodzi, nekuti Zimbabwe Mnangagwa iko zvino as we speak asarirwa ne2 years kuti term yake ipere. Adiko kungoshandisa 2 years idzodzi dzasara kuti apedzese zvinangwa zvake nemaprojects ake, than iye kuwesta 2 years dzatinadzo idzi dzaari muoffice by way of being elected to be there. Odziwesta oda kusika dzimwe 2 years dzaanozoti aiwa idzi ndo dzandakuda kushanda. Adiko kungoshandisa mukana, because pari kuitika zvakawanda kapa. Haazi kurara mukomana uyu, ari kuenda kuoffice koita scheme the ED 2030, hapana basa riri kuitwa, ari kuwesta time iyoyi. Adiko kungozvisiya zveED 2030 agenda oshandisa nguva iyoyi kucomplete maproject. Izvi zvinoreva kuti kunyeba zvese zvaari kuita, there is something deep than 2 years dzaari kuda kugara muoffice after 2028. Ndo dzidzo yangu yandiri kushiyana naye nevanhu veZimbabwe nhasi, kuti tinonyeberwa. Muchinda uyu haazi wekutrusta, agara akanyeba. Thank you. Next update iyo yemurume futi abuda achiunguza mashoko ake achiti Mugabe akatisira nhamo. Mashilafu. Say muri yeZimbabwe. Right. Tichiendera mberi nenyaya ED 2030. Right. Pari kuedza kuda kutaurwa to justify kuti president wakagara kwemakore akawanda pachigaro wanokwanisa kuita implement and finish programs awo
zviri consistent zvisina disruption. Hatikanganwe muri yeZimbabwe kuti Mugabe akabvira 1980 kusvika azobviswa necoup, right? Akatonga close to 40 years, right? But hapana chaakaita kutisira urombo. Dai kugarisa muofisi kuchiita kuti president waite implement programs awo zviri consistent zvisina disruption, dai isisu tiri mamillionaire muZimbabwe nekugara kwakaita pachigaro Robert Mugabe. Pati chatakaona ndechekuti kugara kwaakaita pachigaro akashandisa mukana iwoyo wenguva yakarebesa kupfumisa hama dzake. Apfumisa hama dzake kudaro ozvivakira dzimba mamansion. Ndakashamisika chaizvo ndichiona mansion yakabuda panews iri kugara mwana wake muSouth Africa. It's very very sad. Ane same mansion yakadaro muZimbabwe oita the same mansion yakadaro muJohannesburg, musplash suburb remuJohannesburg. It's very sad. The ironic part of it ndeyokuti maZimbabweans just across the street yamansion ya Robert Mugabe vanenge vari chitengesa mumastreet vachitengesa mabhurumu vachitengesa zvavanotengesa pamarobots. maZimbabweans ndo legacy yakasiyirwa neMugabe, ndo legacy yatakasiyirwa naMugabe, legacy yekugara pachigaro for a long time. Ndo zvainoita. Ino inyaya munhu akagarisa stereki muofisi anoita mapapiro, anoita mabranch, right? Aita mabranch, iye ndiye mudzi, ndiye root. Mabranch aya anozvarawo mamwe mabranch awo, achizvarawo mamwe mabranch awo, wese wari kudhipenda neroot iyi. Saka ese mabranch acreatekwa over a long period of time aya yekugara muoffice ari kuda kusurvive neroot iyi kana kuti nestem iyi. Saka the moment pamunongokata chistem ichi kungochikata kuti aiwa temu yako yapera, mabranches ese nemaleaves acho zvese zvinokolapsa. Saka chatiri kuona panapa inyaya yekuti mabranches ari kudhipenda nestem iyi yaMnangagwa iyi, nemaleaves ari kudhipenda nestem iyi yaMnangagwa iyi. Ndiwo ari kufaita kuti pawe neED 2030, ndo ari kuuya nezvimwe reasons. Iye pache zvake Mnangagwa wacho haasi kutomboda, aneta, he is tired, ari kuda kuzorora. Kana ane mari akaita mari dzake, ane mari dzake akaenda kupension right now haamboshupike, akuda kuzorora. Ende ane famu rake anogona kutenda zvake achiita farming rake, achiticha history dzeZimbabwe, kurwa hondo kwaakaita, achinyora mabhuku, achienjoya life. But ari kunzi nevanhu vari kudhipenda naye usabve, ndo wari kuti ED 2030 iwawa. Ndo zvakaipira munhu akagarisa stereki pachigaro anozvara tumabranches itotu tokuti tunonge twakusurviva nemunhu iyeyo, zvokuti munhu iyeyo akangobva netumabranches itoto survival yacho yatoita sei, yatopera. President haafanira kutombogara more than 5 years. 5 years dzakatowandisa. And remember, Mnangagwa akagara 2-5 term. Saka akagara 10 years. It's a lot. Kana akatadza kuita zvinhu zvake, programs ake pa 10 years idzodzo, tough luck. We need a new one. Anopinda with the energy. Thank you.